makadiko muri Zimbabwe stara mundoito Peter Moyo Chakataka Express no komana vemucheno mwana Nzambe mwana Bela Bela mwana Pikoko de wabvuma varanda muridzi wenyaya Father Flower Dango remurozvi muzukuru wachera King Nswati Pau Mukonzi right nedu ndazinda kutendawo vatsigirisa rusapota sungura nekumira kwamakaita nesubva pa sungura visa Zimdancehall yekutanga nesungura visa Zimdancehall yechitupa ndangonzwa unyewe kupi kutanzi mpana Calaz akutanzi ayo antoda kupinda muringi nechi nokomona sungura but ndine mashoko maviri matatu mpana wanda ngokunza kuti ukasauya usina one song ya Winky D ya wari yes things are going to be a methylated spirit, you know. We are going to photosynthesis you. We are going to marinate that you know that blue tick of WhatsApp. I know we are going to mvenge. Itamoyo. Tinoti gaga ndika. Usarudza kuti udandu kupechi. Udandu kuzadze corona ere. Ukuda Calaz bandite. Ukuda Calaz tawanda. Uda Calaz bosela. Uda Calaz Mr. Something. Unongochuza waruda. Asi ndakanzwa uchitanzi yaimbe masonga ababa wako. Aiwa ndozva nchayo zvaita. Mdara wangu anomziya anonzi Calaz mbanditi. Ndo baba wangu. Ende Calaz mbanditi haite zvisina basa zvaunongoita zvekuya uchiimba pastage uchizhezhera voice. Indenda kuti kupindira mustudio. Ndenda kuda musoro wako. Handina nguya kuita zvinhu zvisina basa zvekusvika kuti hanzi unongoimba tumasongo twako uchirova rumba. Wobva wanotsvaga, wobva wanoshedza boys rako kumvenge wobva wanoti pakuvhota matonzi mawina. Yangu haipere mudhara. Yangu iwo ndiye mukomana munyina. Waiziya? Ndeyapanga na simba haiperi. Waiziya?